Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, can you hide my identity, even my age and my location, uye musapa vanhu mafone numbers angu. So mukoma, pandainge ndichiri kuteachers college ndo pandakatanga kudanana nembinga iyo yandakasangana nayo ikandipfimba ndikabva ndaibvuma. Mukoma, when we started dating, akabva andiudza kuti even though he had a wife but he wanted to marry me. But ndinotongoona kutoti iye anotoda kuti ndirambe ndingori girlfriend yake. So mukoma akabva azondiudza kuti iye anoda kuti ndinge ndichizopota ndichimubatsira, ende kumubatsira kwandinenge ndichimuita anenge achindipa extra money, so it's like a job but at the same time iye achindichengeta as his girlfriend. So mukoma akabva anditi, since you'll be teaching at this private school, because ndiye akatondirongera basa racho iroro, I got so lucky, now I am even teaching at a private school. So mukoma akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichizoti paya vana ava like ndinodzidzisa ma-ECD, so pane mamwe mawipes awo atinoshandisa kana kuri kunzi mwana akaenda kunozvibatsira, like vasikana ava we give them a wipe then anobva azongozviwaipa like kana aenda kunorasa mvura. So akanditi anoda like ma-used wipe iwawo anenge ashandiswa nevana ava pavanenge varasa mvura paya. So I always tell them to bring them back, then ndinobva ndaita sekunge ndikutomakanda mubin, but mukoma ndinongomachengeta then I'll give them to the guy. Uye zvekare ane umwe mucheka wewhite waakandipa, saka mucheka uyu I always carry it with me to school. So kana kuri kunzi kana paine mwana uyu anenge aine flu, akanditi unofanira kupota uchipa mwana iyeye, then paya paanenge achida kufura madziwa obva azoshandisa mucheka wacho iwoyo. So mukoma ndinozoti kana wasviba ndo pandinobva ndazoenda ndobva ndazonomupa. And strange enough mukoma, I started teaching at this school at the beginning of this year, but now tatova muna August, but vana ava mukoma vanongogara vachingonzwa flu, umwe achipora umwe anenge achitangawo. So mukoma ndozvandakakumbirwawo nembinga yangu kuti ndinge ndichizoita izvi. Ndokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Panotyisa apo ndepekuti vana ava hanzi vanoti kana vakazviwaipa, pavanenge vazviwaipa paya ndinobva ndati vanofanira kuti vange vachiuya nema-wipes acho avanenge vachishandisa vana avo vasikana. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii mukoma Nash, inini ndiri mudzimai uye ndinoda kutaurawo nyaya yangu. Ndakazvarwa ndiri munhu ainge ari mushava. Pakatanga nyaya dzema-yellow bone kuti ndiyo ari kudiwa nevanhurume, ndipo pandakaitawo peer pressure ndikabva ndatanga kuzora mafuta ekutsvukisa. Pasina kana chinguva ndainge ndatotsvukirira, ndaita kunonzi kukangavira. Ndaingoti pose pandafamba ndaingomiswa nevarume vachiti uri yellow bone chairo chairo. Vainge vasingatozivi kuti ndinoshandisa mafuta kuti nditsvuke. Rimwe gore ndakazopererwa nebasa ndokubva ndazoshaya mari yekutenga mafuta aya ekutsvukisa, sezvo andainge ndichishandisa inini ainge achidhura. Ndakabva ndazotanga kubuda mamwe mazipundu awa ndainge ndobuda mazipundu iwayo muviri wangu wose. Ndaiita kunge munhu atova nemhezi. Ndakashingerera kutengesa tumudziyo tudiki kuti ndige ndichitenga mafuta. Pandakangotanga kuzora ndakabva ndaita ball, but ndainge ndava netsinga dzegreen dzaitoonekwa, uye ganda rangu rainge rava very thin zvekuti ndaingoti kumariwa nekanhu kadiki diki ndaibva ndatokuwara. Ndega ndakaona kuti ndainge ndaita kunonzi kuibva, kumenyeka chaiko nemafuta ekutsvukisa. Ndipo pandakaita decision yekuti ndava kurega kuzora ndisati ndaita mamwe ma-serious complications.
mapundu aya akadzoka futi, and this time ainge awandisa, asi ndakati handisi kuzozora futi. Ndakaita chinguva ndisingabudi panze, ende ndaiti paipai pandinenge ndabuda ndaipfeka zvinhu zvirefu refu ndichivhara mazipundu aya andainge ndabuda. Akazopera pandakazora calamine lotion negawakawa, asi ganda rangu rakasara rakakwasharara sezvakaita renzou neremvuu. Apa ndainge ndawa nemaspot sembada muviri wese, kumeso kwakabva kwasviba kuita sepoto yekango. Ndakachema mukoma ndichifunga kuti ko zvandainge ndiri mushava 1 ndakazvinakira 1. Varume vaya vekunditi original yellow bone hapana kana ainge achada kundiona. Ndakaenda kuchipatara ndikanopiwa mishonga, asi zvakanzi zvichatora chinguva kuti ganda rangu ridzokedzane. Zvakatora gore rakazara kuti maspot apere zvese nekukwasharara. Kumeso ndiko kuchiri kwakasvika ndokuchiri kwakasviba seusiku, asi ndine tariro yekuti rimwe zuva kuchadzokera panzvimbo. Chero ndikaona mafuta ekutsvukisa achipiwa vanhu mahara handibati. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuinawo doctor uyo anenge achida kungosendawo a voice note or kuita zvekutexta kutaipa muchitidzidzisawo kuti what are the disadvantages of lightening your skin, then ndinobva ndazoverenga kana kuposta voice note riya panapa paplatform pedu, so you can come to my inbox kana uinewo ruzivo if you are also in the medical field. Zvakangoma kani, zvakangoma hazvo vedu we, asi zvinotyisa izvi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndoda kureurura kuti mari yangu chaiyo, mari yangu haishandi, not kunzi mari yangu haishandi as in like vanhu vaya vanenge vachishandiswa. Inini ndinotoshandisa vamwe vanhu uye ndinotobira vamwe vanhu mari yavo, but ndine chikwambo changu icho chinondibatsira kubira vanhu mari. But right now mukoma ndine umwe mushandi wangu uyo who is in the middle of trying to make his children get a better education, but moyo wangu unoti kana ndikafunga nezvake mukadzi uyu ndobva ndanzwa moyo wangu uchirwadza. But for me to stop, aiwa, I cannot stop mukoma, because ndo zvinotondiraramisawo, uye kana ndikarasa mishonga yacho then inobva yazongofawo yakalodha kwandiri. Saka I have to keep on doing what I am doing right now mukoma. Saka ndinoti ndisati ndakupa mari like vanhu vanondishandira mari iyi mukoma, ndine imwe hari iyo yandakanopiwa, so hari iyi ndiyo yacho inogara mishonga yangu yose. So ndisati ndabhadhara vashandi vangu ndinotombotanga ndaisa mari iyoyo muhari imomo throughout the night, then the next morning that is when I will pay them. Kunyangwe munhu akauya kwandiri achiti anenge achida kundikwereta mari, because ndo zvandinoitawo zvekukweretesa vanhu mari yobva yazouya kwandiri ine interest, ndinototanga ndatomboisa mari iyoyo muhari. Kunyangwe zvikanzi munhu wacho anenge atori paemergency achitoida mari yacho on that same day, ndinokwanisa kungosiya munhu akagara mudining, ndobva ndatoenda kubedroom kwangu, ndobva ndatotora mari iyoyo. Zvinenge zvisinei nekuti inenge iri 10 US, 50 kana kuti 100 US, ndinobva ndatanga ndatomboisa muhari, ndobva ndaomberera. Saka chikwambo changu chemanje chinobva chazobudawo muhari muya chobva chatanga kutevererana nemari iyoyo. Ende iwewe kana wauya kumba kwangu kuzondikwereta 200 kana kuti 300 US kusvika chikwambo ichi chadzosa mari, like kana iri 100 US inofanira kuti inge ichizowedzera 0. Kana kuri kunzi inenge iri 100 US yandinenge ndakupa, icho chinobva chawedzera 0 kumberi, then which means kuti unenge wava kundikwereta inenge iri $1000 US. So ndo paya pekuti unenge uchiti ukabata mari ko mari yaenda kupi? Mari yandanga ndiinayo yamboshandei
kusvika mari iyoyo yaunenge uchindikwereta yakwana. Ende chikwambo ichi chinenge chichitoti kana chikandiunzira mari, ende musafunga kuti pacho pachinenge chichindiunzira mari chinondiunzira mari yakawanda. No, chinokwanisa kutoti umwe musi chandiunzira 5 US, umwe musi chandiunzira 10 US, asi icho hachineti kutorera munhu uyo anenge achindikwereta mari kusvika mari iyoyo yakwana. Kutori nevamwe vanhu vatori nezvikwereti zvangu zvinotosvika kana kuma 20,000 US. Saka you can just imagine kuti vanhu ava ivo contract yacho yavakasainirana neni vasingazvizivi ndeyekuti kunyange ivo vakafa, zvinoreva kuti vana vavo vanofanira kuti vange vachizoshanda vachindibhadhara chikwereti changu. Vazhinji mukoma munharaunda mandinogara havatozvizivi kutoti vanotondikwereta. Ndipo paya pekuti munhu anokwanisa kungoti akaisa kamari kake muhomwe obva ati nhai mari yangu, komari yangu iripi, where is my money? Izvo mari inenge yatotorwa nechikwambo changu. Ndo zvinotondiraramisawo izvozvo mukoma Nash. Inini mari yangu yandinopa vanhu haishandi because ndiye mishonga. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndinoti kunyange ndikadanana nemurume paya then inini ndinobva ndazomupa mari. Kana ndikamupa mari ndinenge ndichida kuti ndinge ndichiwana mukana wekuti ndinge ndichizopota zvekare ndichituma chikwambo changu chichinomubira mari. Hanzi murume wose wandinenge ndadanana naye, when you see him after tazorambana, hanzi unokwanisa kumunzwira tsitsi. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizokonfesa. Inini ndiri mukadzi ane makore 32 ekuberekwa. So mukoma, izvi ndo zvatakaitawo kune imwe shamwari yedu. So we have been 3 friends from high school. Saka iye manje she got married, like happily married. Her husband was not cheating, ainge asingahuri, asingaite sei, was not even doing anything. Achimuchengeta uye zvekare achimuchengetera maparents ake. Ainge ari very happy in her marriage. And as for us mukoma, yainge ingori nyaya yekungoti pose pataisangana taigara tichingochema ende iye aigara achingotinyaradzawo zvake. So mukoma, that was when we made a decision kuti it was far much better kuti tose taifanira kuti tinge tichizoramba varume vedu, even though tainge tichiziva kuti mumarriage make she was not experiencing any problems at all. But takabva tati sezvo patainge tichiri kuhigh school takaita covenant yekuti everything that we do we have to do it together. So covenant iyi mukoma takatongotiwo mushure mekunge imwe friend yangu atongoona rimwe movie akabva auya akabva atiudza kuti mumovie imomo painge paine mamwe mafriends avo ainge akaita covenant. So takabva tazotora tsono, then tikabva tazozvibaya netsono 1 iyoyo. So tainge takanyora mazita edu pabepa, ndokubva tazoita kuti ropa redu ringe richidonhera pamusoro pemazita edu. So saka ndo covenant iyoyo yatakaita yekuti we have to do things together. So isusu sezvo we were experiencing some problems in our marriage, takabva tati newewe you have to do that sacrifice to dump your own husband. Saka iye zvakabva zvamurwadza. So I think kuti akazoti ava kumba manje ava kuchitanga kufunga ndokubva azoramba. She then lied kuti she was in the process of dumping her husband sezvo iye ainge akatochata akabva ati it is going to take time for me to divorce my husband, but I promise you kuti in time I am going to divorce him. And we then gave her a time frame yekuti kusvika mwedzi wakati kufanira kuti unge uchizova waramba murume wako. At that time tainge tatova masingle, me and my other friend, and we just dumped our husband on the same day. Mukoma Nash munhu uyu akabva azoramba manje, akabva aramba akabva ati zvainge zvisingaiti kuti ange achirambana nemurume wake. Tikabva tati you see kuti you have broken the covenant that we had when we were still in school. Ndokubva tamboregedza kutaura naye paya. So in the back takabva tazoenda kune imwe n'anga. Takati taenda kun'anga kuya tikabva taudza n'anga iyaya kuti tainge tichida kuti iye manje ange achizorambwa nemurume. So takabva tazopiwa mimwe mishonga. Takapiwa mishonga yekuti tainge tichifanira kuti
tinge tichizoenda kunomwaya mishonga iyi mumba make. So takabva tazoenda manje tichiratidza kunge we just wanted to make up with her. Takatoti tatosvika mumba, so takatoti tatosvika pamba pake tainge so takati tasvika pamba pake akabva atoti come in guys, ndokubva tatopinda paya. We were sitting in the living room, so she got up wanting to sort some food for us. Then ndopatakabva tazoburitsa mishonga iyaya yatainge tapiwa nen'anga, tikabva tatanga kumwaya mishonga iyaya. So when she came back mukoma, we ate and we enjoyed and we returned back to the place where I was staying with my other friend. Usiku hwacho ihwohwo ndopaakabva azofona achiti they had a very big fight with the husband. So mukomanashi akabva azoti iye ainge ava kusada murume, but mishonga iyi yatakamupa manje iyo inotoita kuti ange achitosema murume because akabva azoramwa soon after they had that big argument. Zvino mukomanashi with time munongozivawo kuti kana uine murume uyo waunenge wakazvara naye vana, at the end of the day munokwanisa kuzongotaurirana. Saka friend yangu iye ndiye akatanga kutaurirana naex wake and ndokubva vazowirirana kuti for the sake of the kids they needed to move in back together. Iniwo ndikabva ndati handingasari, ndikabva ndatanga kunyengererawo changu chiponda moyo changu, but we then promised each other kuti there is no one who is going to move in back with the husband tisati taenda kunogadzirwa. So takabva tazoenda tikabva tazonopiwa mishonga. Zvose izvi our other friend does not know kutoti takazotopa varume vedu mupfuwira. So we then returned back to our husbands for the sake of our kids because they were suffering. But iye manje at that time she was busy divorcing her husband. We hid the fact from her kuti we were returning back to our husbands. By the time that she got divorced, that was when she realized. But manje mukomanashi pari zvino ndinoti kana ndakamutarisa ndinobva ndamunzwira tsitsi because mhepo yacho igere paari, like anotonyengererwa nemurume zvekuti my friend akatomboti ini ndatofunga kutoti ndinge ndichitodanana zvangu navo bamunini because vanogara vachingoya kwandiri vachingochema vachiti tauraika nasisi venyu because amongst friends she was the eldest. But iye manje ane mhepo yatakagadzika paari inoita kuti ange achivenga murume wake no matter how the guy tells her kuti he is still in love with her. Apa the guy manje iye ava neimwe girlfriend iyi hanzi inotombopota ichitombogarapo pamba pacho ipapo. Saka tinongonzwawo nemakuhwa kuti girlfriend iyi inosafisa vana vacho, hanzi they are suffering because that girlfriend of his is very cruel. We have heard ugly stories izvo zviri kuitika kuvana ava. So mukomanashi ndiri kudawo kuti kana kuine vanokwanisa kutibatsirawo kurivhesa mishonga iyi yatakashandisa because gogo vacho avo vakatibatsira vava kugara kune imwe nzvimbo. Apa mari dzacho hadzisi kubatana kuti tinge tichikwanisa kuenda kwacho kwavava kugara gogo ava because it is very far from Harare. Please assist me and my friend. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we havasirivo vana anonzi Peter Friend, ndo vana Peter Friend ava vakaonekwa naWinky D naNati O. Strange things indeed they do happen in this world.